pamusoro ndakadya chibage changu mumunda panga kune saidi ranga risinodyara ugoya saidi randakajara saka mumunda makaita mari vanhu vakatanga kuteya kusaidi kwanga kusinodyara wabva wapinda mumunda kanga mune chibage rimwe rakajara saka pandikasvika ndichiona vachitera muchibage ndikasvikawo ndakatsudza ndikaita aya makomba aya muchibage aya mbomirekita sei musachere muchibage hamusikuona kuti mukuurayo here chibage changu saka mwana wabanguru anonzi Museni akabva atanga kutukana zvinyadzi akati ko uri kundituka uri kunditukirei ini ndikudzidzisa kuti musacherewo chibage zvinoita here kuti muchere chibage abva atanga kutukirira ndikati ini handina zvakawanda zvandinoita zvandinotaura newe zvikanzi makomba aya munorambidza kuti muchere ndakutenda nochinja hembe dzangu ndiwe ndiite se ndichere nini zveshuwa akaenda kanochinja hembe dzake akabva adzoka abva atotanga kuchera chibage chii ini ndakabva ndasimuka ndakabva ndaenda kwasabhuku ndikati sabhuku ndauyawo vanhu vakuchera chi muchibage changu chandiri kusakura asabhuku akabva ati wandisvikira ndakutosimuka ndine rwendo rwandiri kuda kuita se kuda kuenda kubhindura nemapepa andiri kuda kuenda nayo zvandakuita ndakukupa chi wakomana wauende nawo kana waenda navakomana ivava unotaura chi nyaya yako kana aramba achiita nharo mukomana arikuda kuchera yeyo mumubati tumuendese kumapurisa zveshuwa takasimuka nevana vasabhuku vairi nasekritari takabva taenda kumunda kuye tasvika kumunda kuye vanhu vangu vari munda vakaburitswa zvikanzi wasiriwo ukama vese budai endei kusaiti toda kusara noukama tabva tagara pasi pataura sekritari zvikanzi nasekritari ndatumwa nasabhuku taona amai ava vauya vachiti chibage changu chakucherwa mumunda banguru wabva adaira vakati zveshuwa vanhu vangu vakupinda pai mumunda vachichera saka tazosara tichitaura nomukomana wenga achiita nharo dzokuita se dzokuchera mumunda tichiti mhosva yamuri kuita ikuchita se kuchera chibage mumunda saka wabva tataura pai wabva wanzi zvoni saka muri kuti chii nechibage chenyu chacherwa ndikati panzvimbo yechibage changu pacherewapa ngowandibhadharawo zvangu chi $20 chibage changu chacherwa zvikanzi horaiti toita se tinowapa $20 yavo takabva tagara kudaro havana kumira kuchera vakaramba vachienda vachiita se vachichera chete chi mumunda muye ndobva ndadzokera futi kwaasabhuku ndikati asabhuku vanhu vavakandipa zvavo mari asi vari kuramba achiita se vachichera chete mumunda saka ini ndashaya kuti ndoita sei zvikanzi nasabhuku madi kuti muite se tiende ikoko tinotaura navo asabhuku vaya vakabva vauya tabva tataura tese vakomana vayabva varamba vanzwisisa asabhuku wabva wandipa tsamba zvikanzi ndikati asabhuku vanhu vandipa tsamba vanhu vandipei tsamba vanhu vari kuramba vachichera chete chindipewo tsamba ndiende kumapurisa asabhuku wabva wandipa tsamba ndabva ndaenda kumapurisa mapurisa kuye wabva wanditi vari kuya havana kuya ndaifonerana navachingonditi tiri kuya svikira svondo rakapera apo munda maitocherwa ndobva ndazoenda futi kuna sabhuku ndikati sabhuku chibage changu chokupera mapurisa haasi kuuya saka ndoita sei ndabva ndazotaurawo nomushini nevanhu vati saka mbuya hamusi kupiwa mari here apa ndikati handisi kumbopiwa mari omushini wayabva nditi ambuya isusu zvatakuita isusu tiri kuda kushanda imimi tokupai mari yechibage chenyu ava zvavasiri kukupai mari yechuma chavari kuwana mari yavari kuwana isusu tokubhadhara chibage chenyu ava oshanda zvavachitora mari yavo yemunda ndikati horaiti hazvina kuita se hazvina kuipa inini ndakuenda kupi kwasabhuku sezvo nyaya iri kupi iri kumapurisa kuitira mapurisa akauya akakuona muchichera vanoti amai vaendo vakupai kuti muchere saka ini ndakaenda kuna sabhuku ndikavaudza asabhuku ndowapa foni nhamba dzemapurisa dziyodzivisa kuti takazotaura naamai vaye takavagadzirisa vakaita se vakawirirana
nasabhuku zvikanzi nasabhuku alright kana wada izvozvo hazvina kuipa chero ndikokuti wanawo mari yako yechibage chako. Takabva tatorana nasabhuku tabva taenda kumunda kuya. Tasvika kumunda kuye tagara wabva kokorodza vanhu vese vangu vari munda sabhuku panenge pana vanhu vakawanda wabva watidaidza zvikanzi ndaona amai avo vauya vachiita sabhuku ndataura nevanhu vari kushanda mumunda saka inini ndanga ndati ndipiwewo mari yangu yechibage saka ndataura nevanhu vemushini. Makatendera here vanhu kuti vamaine munda angave mushini angave kuchera makatendera? Handina mbotendera. Hamunopuwa mari here nemushini? Omushini wanga wakuda kundipa mari ndataura nasabhuku. Muchida kwakupirwa nyaya iyi yekuti vachere mumunda mumundipira mari yangu yechibage changu. Mamabvumirana? Wemushini ndanga ndabvumirana nawo. Ndana banguru wangu akachera munda mamondo wakandipa 20. Wemushini wavo wakatoyakirwa nabanguru wacho wavo. Wemushini akakupai mari nekuti wakanga waona kuti ana banguru vari kuparadza munda wenyu? Vanga vada kundipa asi mari iyoyo haina kuzobuda futi. Sabu titaurire mazira amunoita samunoziva musingazii kutaura nyaya yako. Unoziva kuti amai ava vakauya vachiripota nyaya yokuti chipimo changu chandakachigara izvi zvaita sedistroiwa zviparadzwa. Saka muripo wakataura kuti ndikuda pachipimo changu ndo yandakachigara iyi ndo yavataura $20 iyi ndobva vaita se vati tinobhadhara mari yavo. Tikati isusu kuti zvipere imi chirega kuita kushanda apo vanhu vachiita munda mavo vavo. Saka kuzotaurana kwakaita nevemushina kuti uchazvapa mari imwe pamusoro pokuti saka tamisa apapo anoti yakaya mari akazosvika kuti nyaya iyi ndekupolisi vobva vaenda kupolisi, polisi haina kuuya kusvikira vabva varakuti vanhu vaiva vari kuramba vachichera chete pamakavamisa. Tikati nyaya inga yachinda kwachief. Mazira amunoita musambo mwana womusha menyu amaya mudzimai womusha menyu mamunotungamira anova akakanganisirwa anoripota kunani? Anoripota kwatiri. Imi moita sei? Totonga kugadzisa nyaya iyi. Makagadzisa zvakapati maminitsi enyu ebhuku renyaro amukagara pasi nekomiti yenyu kugadzisa nyaya aripo? Sorry, maminitsi ndasiya maminitsi acho. Hazvina kuipa. Makagadzisa nditi kudini? Kagadzisa zviti vabvuma kuti vabhadharwe chipimo chakaparadzwa asi tamisa kuti vari kushanda pavakuchera munda. Makavamisa sekomiti? Makavamisa kavanhu? Takavamisa. Makavamisa? Ndikudzokeredza zvakare makagara pasi apo $20 makabva mamisa vanhu ivavo kuti vachere andidoi? Tikavamisa kuti vachere. Saka vanhu ava vazoita zvisi pamutemo havana kuwirirana sabhu ndizvozvakatema ndizokubuda panapa. Imimisa sabhu nesimba renyu nekomiti yenyu yesevhi makaona kuti amai ava kutsvanyirirwa ndizvozvo makati vanhu ngavamire kuchera $20 ndiyo ndiyoyi vanhu vaibva varamba vachichera ndizvozvo vamati nyaya inga ichienda kwamama ndizvozvo takambotanga tiende kupolisi pasi vamazoti ngaende kwamama maona kupolisi hadzikuita action vari kupi vana venyu vakaramba vachichera havana kuuya. Amai munda wenyu wakakura sei? Munda ndima inocherwa 5 years kanzi tichere ndima inotokwana. Makadyara mbeu yakawanda sei? Ka 10 kg nehafu. Mama italia dollar. Yes, no what, but we can just see. Kana chakanyatso
chene totombokohwa kana ngoro 3 kana 4 kana 5 ndokunge chakanyatsa ngoro ichita matsaga mangani ngatingoti 4-5 handiti asi ngatingoisei nokuti watikutunga hapo kaana kuteerera dare handizvozvo takuisa pa5 handizvozvo maibudisa mangoro ngani kana 4-5 maibudisa mangoro ngani kana mapura chibaho ichocho chingaite tapura chibange matsaga ake makorora ora ndisina kupura makorora takorora chibange tapura ndikumenya chibaho handiti mvura ichira ngoro yozara munoputura mudzokera futi mvura ichira chibaho yozara ingoro ngani dzamaizara dzichienda kudara aiwa taurani amaitaura namba imwe chete tokubatsira nayo 4 kana 5 amai ndarai namba 1 alright Morocco wanjani sabu ndinoda mazita evana venyu vaita basa remumama ini murisamba kwenu hamunganyengere mama mazita munawo vanomaziva ati nesino mari ratina useni vatina ufeni wani wadaidzirai sekretari achinyora anonzani bradwell mutungamberi nauseni mutungamberi namatthew mutungamberi nani namusekiwa sekiwa wani mutungamberi nani vakwana alright vanyorera amai vamwe wakuona tennis bani namusekiwa namusekiwa amai vamwe wakuona tennis bani kasi tinoda tsamba yemudhomeni panzvimbo yenyu kuti muone tennis bani kuti zveshuwa nzvimbo yakaita se yakacherwa yakaparadzwa saka tsamba inouya nemi nekana sabu kumuna netsamba mufa 17 kana yakaparara munofanwa kupuwa 20 bags 20 bags izvozvo zvanakira kuti takutokohwa nayo tinovapa mwedzi kuti wabhadhara hamungafe nenzara pamusaka pavo kana vasina kutumira chiketo vasitowamai saka munowana 20 bags kubva kuna vakomana vana vataura muwane tsamba kwaalex ningo yenyu ndiyani domi munomuona mumuti anai kansela kuti auye ndozvakanakira vachishanda mesa ndimazuva kansela ari muno anobva ngoza munhu wacho oita kuti aende kuassessment vana venyu havana kuuya sabhuku nekuti vana venyu ese ari wanted nemapurisa pane nyaya dzavo dzekumapurisa vese mataura vesa pane nyaya dzavo dzekumapurisa kasasi kuzorega kuvabata tichavabata chete vaudze vabereki pamwana wega wega 5 bags nokuti vakasabhadhara vabereki vacho tokuvatera mudzimba nezviketura chitora mubva maveri ngamavaudza mwana umwe munhu angafe nenzara yakarema mazvita ende izvenyuudza kusaseiti saka ndimaka kutundwa sei apa asi kuzomainwa kana mwedzi asikati apa mainwa kana mwedzi asikati simba nderenyu sabva musaudza kuti amani mazvitwa ini simba nderenyu nokuti havana simba munhu ari village atakutotuka na sabhu komiti yake mazvino zvotaura simukai iva mavanogari kugabhagabha vanenge varikukara mari kuti vamwe timichere vachita sei varigara vati pamunda hapasi kucherwa zvoita kuti zibatsire sabhu zvakare time kakuchekerai muda mari zvakare imwe time yakunochera futi ikoko apa panozokanaka kana matinoisino imirige kugara mari pasi pasi ipapo munda oika haudzi munda wangu inini munda wabanguru wakashanda amai saka mwene amai mukuitira kuti ndakaenda ndakavarambidza vanongoramba vachida uzi munda wako saka ndikutotaura kuti ininira mawirirei kudai
kuti ndikabhadharwa chibage changu. Chibage chenyu chamukati momunda mani. Mapangu. Kubhadhara mauya muno semuridzi womunda andindizvo hamuna kuesa sabanguru muno tikubhadhara muridzi womunda zimi kana makuti azabanguru hatichaziva machiona kusechibage nokuti pamwe hamuna simba vanenge vachidida husi munda wako kana usinganzi kutaura Hai mamai. Mamai. ndikuzvinzwa unomberwa muna Kana vachiti munda hausi wenyu vakadii kukurambidzai kurima munda iwo? ndozvandaifunza asi makundirambidza pesa pandairima Nokuti waita mari? Aiwa tidaroka. Mune makore mangani? 10 years. Handiko makapuwa nemunhu akatofa akakusarembera munhu. Zvakataura munda unogutani kudare nokuti munda wapa manguru izvozvo mushava muna mwenyu kuti ndowapa 10 years. Ndowenyu munda wapa vari kubhadhara mutera sabo amai kubhadhara mutera vari kubhadhara munda wavo munhu akavapa handakafa bangu munda wani vari kubhadhara mutero ndiava munda wavo ikamaina kugadzisa ndinoziva kuti izvozvo zvekutaurika yaachiri kadzikai saka munda hausiri wavo nokuti afirwa munda ndewani ndewavo sabo kumwe akasaenda noita zitokubhadharisa imo mutongo wenyu takagadzira kutadza kuchengetedza munhu wemunharaunda yako kana unotoka miri imombe nembudzi atikupa vanhu simba vasingagoni kushandisa mazimbiri opa munhu simba asingagoni kushandisa Kwedu. simukai